Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Uridani Magadi kumba kwa mapa. Shadidi. Chobali. Vantu ava. Bana. Uyu mtsikana adapita kwaThirita. Uyu mtsikana kamboenda kwaThirita. Achichemambo mkhanisa chembo. Achichemaona udzawo. Timpano vana kudwara. Vana vakurwara. Kutsvakambo vantu vanothandizambo. Kuti ndikutsvagawo vanhu vanondibatsira. Vafika kuye kuStar FM. Vasvika iko kuStar FM. Akanzipita kwatiuka nengo. Ndobva wanzichienda kwasekuru kanengo. Ukabwera popano. Saka ukazouya upano. Tichithandizana popano. Tichibatsiranawo. Impano samunhu mukuru kukhambo. Inini manje semunhu mukuru manje. Unambo mpepo. Kuona mhepo iyi. Mpepo kuchokera apa. Mhepo iyi iri kubva apa. Tithandiza pai vacho abwere. Daidzai baba vacho vauye. Uridani muna pashi. Mukomana wakadii? Ndawasikwadi. Namkazi wako ndaramana goreponi. Mune mudzimai wenyu makarambana gore ripi? Atina kuramba nayo asi kuti tichigara wakasiyana. Shadidi. Chokwadi. Takaita kuti inini ndakati ndakuda kuenda kumusha. Shadidi. Ndakada kugara mutaundi. Yo gokarambo jakombo. Achiona nyaya yekurapisa kwevana. Saka ndiri kumusha asi tiri padhuze nepadhuze. Kumkani kudwara kuchita vana asi kuzambo mafara. Kokurwara kukuita vana hamusi kuzvionawo kana kumbofambira kuti mugadzise ndau dzevana? Taane nguva takatofamba kwakawanda kwakasiyana siyana. Chadidi. Chokwadi. Uyu mbano wako? Uyu ari padhuze newe ndeni. Mwana. Lea naye mafara doti mumvesana kuti bwino? Ndati mumboedza kutaura naye kuti munowirirana kana kunzwisisana ipapa. Tagara kunzwisisana kwacho. Kusokoneza? Onedza. Utenda kuchokera kuponi? Urwere uri kubva papi? Saka ndiri kuti takafamba kwakawanda kuedza kutsvaka kuti urwere uri kubva kupi. Chadidi. Chokwadi. Kupadapita kwaThirita ulibe kumuyangana pamhepo? Pamhepo paakamboenda paThirita palife paipai. Andiramboona. Ako mafara kumvekambo? Takamboita zvokunzwa nekuti andiri kupasi. Chadidi. Kwa hiyo msikana? Amai. Mudaravana vamuna? Makarambana nemurume. Lea Chadidi tisandizana. Yo udabwera pano mafara chilati mbani mamuna daramana maji mamuna vabwera lera udati nankazi tibe kurambana. Nhasi muri pamwe chete nhasi wakambotaura kuti iwe makasiyana nemurume uyu. Taura chokwadi tini. Sekuru vanoti kana amai vauya vekwamutoko baba vanenge vasisagadzikike tinosisanyatsowirirana hapana chatingachiita kana ukavakumbira dhora chero vanenge vakaviga vanokupa dhora racho kavisa kuseri vane vasingadi kana kuchengeta kana nzwa yavanza ngati mumarriage munowana munowanikwa zvinhu zvakawanda wanda hanzi nasekuru pamakauya pano makati mimi nemurume wenyu makarambana murume wenyu auya pano nhasi hanzi nasekuru makarambana here murume akati kwete iwewe waelewa kuti mafara mamuna akuramba kufamba navana vakatiza sekuru vakangoenda vakandisiya saka yakuna chikafu palibe hausi kubhadharwa chikafu saka chikafu hausi kubhadharwa vana vambo kuti pano mamuna haasi kubwera ngati murume haasi kuuya imbano kumenya gobe kuseni kuti mamuna wako abwere inini ndapataka gobe kutisenda kuti murume wako auya lera abwera nhasi aripo tinakubvunzambo mukani tisataura zvavana tindobvunzambo mukani toda kubvunza nawo tisati tataura zvevana iwewe una mamuna kudalambana one kuti iwewe nemurume wako kandokunama bosi udalera pamhepo chiti mamuna adatava wakatotaura pamhepo kuti aiwa murume akatonitiza chadini mamuna wako abwera nhasi murume wako iwe mafana kuleva ndizvo adapatisa zimbabwe yense kuti mwewe udamtava ngazi navana ipapo akakanganisa nekuti kwaari kugara kusumba kwenu chadidi imba yekuloja saka daibhadhara rendi nemusika tisika pawakabhurukawo takamuudza kuti hatichakwanisa kubhadhara rendi andiitende kumusha kati handiende asi iwe mukazi wako mumbafuna nzima yako nomuda asati atombotaura sasvika ipapo pindirai mubvunzo mukazi wako mumbafuna ndakandomuda nevana iwe mtsikana kotanzvura mamuna wako wotadza kupinda kutera mamuna wako murume ndakatadza kumutera nokuti kwandakabva uku ndakati ndinoda kuti uyu mwana wayanga achida kuregressive asi chekutanga ndaida kuti kutange kwanogadzirwa ndakamuudza kuti ndingoenda nzvimbo yandaiti mwana wayo vairwara uyu uchinjana kurwara uyu urwara uchinja saka pavaichinjana kurwara ndakati nzvimbo iyi inoda kuti ndange paanenge achinyora grade 7 takamirira 3 months dzasara achinyora grade 7 ne ndichibatsirwa kuti ndikwanise kuzoenda kumondoro zvakanaka nokuti handaikwanisa kuenda kumondoro kwandakaita zvekutiza futi asi ava vakaramba kuzviteerera izvozvo vakabva vanguita zvekunditiza vakaenda saka apana mirandu mbani saka ane mhosva ndeupi pankana kuchengeta vana bosi mwewe kureva mafana wewe kuchengeta vana mamuna hasi kufuna ndikuchengeta ndeka vana iwe kuti ndikuchengeta ndeka vana ndiri kuchengeta ndogara nawo ndega mamuna kulera murume aripo taumba nkani mafara yodalira uchiudzambo
dziko ale tikauma madzosembo chadidi kuti ayi mbani ndibe kulamana mamuna wozwe kudanama mishi sekuru ari kuti iwo wakatoparidzira kudhara paro kuti ndii ndakarambana nemurume but murume wako ari kuti aiwa hatinonge tarambana. Murume akanditiza achengete vana afoni takamboenda nevanonzi veSimple Life ekunotona ngavatumira maposto makupo taenda kuya ndobva vaudzwa kunzi tatevera kuno kuti tanzwa kuti ndopadzinde tauya nevana vana vese vari 2 vari kurwara saka tati 2 vana vamboedza kurapirwa panapa ivo vakazvinzwa vavaita zvavakaita sekuru vatakamboenda navo ndobva tadzokera kumba asi havana kuzofona kuti vanzwe kuti vana vaye vakazoita sei ko chikafu chekuti vadye vari kudya sei ukavafonera vaifonederwa nemumwe munhu zvonzanzi iri pachaji kana kuti vabuda saka pamwe pacho vazofonera vachiti foni yangu yakabiwa usazofoni pafoni yangu vakataura kudzamara tazongo iwo mamuna una ngazi wakana mwana une mumwe mukadzi ete andina azvikwanisike nekuti ndiri kutaura ini kuti ikoko ndokumusha kwedu apo takatango vakauya kuno nekuti vaiuya kudhuze nekubasa kwataishanda saka taitoloji saka chitoenda mara kumba kwedu basa rakapera basa ndakazongodzokerawo asi apusipo kwaitipa mari yebhadharindi kwaitipa mari yebhadharindi musika inaporoka mama adwara adzimai musika wabhuroka isusu ngatidzokerei kupi unoona zvandachitepo pano unoona zvandakaita inini panapa uyo akabwera kupano uye mudzimai wako akauya pano tiyo mamuna akuramba kuchengeta vana murume akuramba kuchengeta vana ufuna tichita chemari kuti basa rako ripere ufuna kuti mama adware ndati mai arwarewo mama wako uyu mai wako iweyo ino ndachitambo ndamadaita zvinhu zvacho chiribe kumara basa rako rinopera aya ndinotori kubasa uri kuchito asi kuti December takambomiswa basa zvinzi tinombosevisa mishini yedu ozotozofonera saka takafonwa takatotanga basa musi wa6 chadidi sure chabwino apa iwe ubai iweyo manje baba ndakulera nkhani kudolesa vana manje takutaura nawe kuti vana varware manje udambotifamba udatipata kana ndikuzembo lero chadidi zvidachitika wakambofamba kwazvibata here kana nditange kutaura hatisati zvekurwara kwevana izvi ngataura kuti izvo takambozvifamba tikazvibata kuti vana vagora nechikonzero chichipi kazhinji patinongoenda kana kunge kumaprofita nokonzi pane mhepo asi hatisati kunzwa kuti zvekubva papi chadidi lero manje ndakukuudza manje nhasi ndipadoda kukuudza vana chibva vatsudzuka matenda vana kuti vana vabva sunungura urwerewo mama wako ari kuponi wewe mai vako vari kupiwe amai vangu vari pamutoko kumudzi vangabweretaniko pano vanokwanisa kuuya sei pana pawanikwa mari tinokwanisa kutsvaga nzira dzekutaura kuti vanga vachitiwo kuno vakabva kuno kuchemari manje asi vanga vakatikorwa nevazukuru ndo vakawana vadzosera futi shabwino ukuona nkhani yese kuchitikambo ukuona nhau yese kuitika kuchokera pauri wewe iri kubva pauri iwewe wambesesa wanzwisisa akukuudza zvitangochitika kumambu ndakumbokuudza zvakaitika kumashure wambesesa wanzwisisa iwewe pauda kudzvariwa iwewe paukaberekwa iwewe uchiberekewa iwewe uchizvarwa iwewe gore rakombo ma66 kuma 1966 kutenga chisero wakutora chisero iwe ubvoikiwa muchisero manje wabva watora uri mudiki wabvaiswa muchisero watanga kupepetewa iwewe watanga kupepetwa uri muchisero uona nkhani kuti tirebu bwino ukuona kuti nawe titaure zvakanaka iwe una mama wako ari apo kuti kotani mapepeta mwana muchisero maipepetera chani vaitoda mai vako varipo iwe kuti wabvunza kuti mwana wemaimuisire muchisero zvambomama mafara yamashi wakamboinzwa nyaya iyoyi yakupetwa muchisero yakupepetwa muchisero chadidi sure tamarisa izvozvo tapedza izvozvo 86 udabwera nyambezi kwakauya n'anga bvakudzamba zvinhu mutupi mako munyama mako nezvinhu zvawakabviswa iwewe ipapapo ndingati handina kubviswa zvinhu asi kuma 87 ikoko ndakamborwara pandakarwara nganga yaita yangwera nechitensibol chimuruvingo manje achidzvanya manzi achinokora achidzvanya manzi achinokora achichosa ropa ndachita black saka aina kubvisa zvinhu handina kuona chinhu asi ndaingoona kuti ari kubvisa chichati saka chichaibvisa aibvisa ropa chimurumi ropa harisi chinhu akati aibvisa ropa harisi chinhu sakaona kupesana nemubvunzo chaindidhonza ropa achikukweya mashi nachibhora achikukweya mashi nabhora ndobva kupasa mankwara kuti matenda asabwera haana kudaro manje aingozora mushonga mushonga yaizora aiti ndo iri
iwe ndikupesana babi iwe uneshi pamwe baba hamusinyatsonzwa pamwe zvekutaura ndikuturikirwa nemuturikiro wasekuru vadzokorore adakupasa pomwe kuti matenda asapere makazoiswa mushonga waizorwa kuti urwere usadzoke kwete kuti usadzoke kochani ndaitorapwa ndaitorwara saka unenge uchirapirwei munhu kuti urwere uzodzoka ere kana uchirapwa kana kuti kutonzi urwere ubva wapera asi zvakaitika ipapo ndezvekuti urwere hauna kupera ega asi pakurapwa mairapwa kunzi upere ndakabviswa ropa iwe ufuna nonako bvimano zvichita pavana one iona kuti zvikuitika pavana zvipere ere kana ida kuti zvipere kutani uchita makana ini saka ukupikisa papa handisi wangupikisa ndada kuti idzi nkhani tikambura mtsikana panobwera tikambura tise nkhani zoso makambotaura nawe yachisero mbaidziva handina kupona pandakarapa iwe yachisero mbaiziva chisero yokuiswa muchisero manje yechisero unoiziva ndimoziva ko ng'anga yaikurapirei ndaita kuti muite sei pamakazorwa mushonga maizorwa kuti zviite sei nekuti ndati ine problem yekuti ndainzwa kunge ndokufamba saka yaizorerei mushonga aida kuti zvinhu zvimire kufamba asi hazvina kumira ndakatongoramba ndichirwara asi chinangwa chaiada kuti zvinhu zviite sei kopa ndikukuza ambo paripaswa mankwara wapikisa kani chiri ana mwana wako mashi anchitanzira nachi zita rakanonzi ani mukomana abel mutanize tabero umbe kuti anchita abel waiona zvanchita mashi iwe bero uri tani iwe kare koko ndati uri tani abel uri tani uri boere watani ukuona mbo mwana zvanchita mukuona mwana zvaanoita ana mazuva aripo pano ane mazuva ari pano anayambofamba nazvinhu ufambiwa nezvinhu mukosi wobhenda kuchita so mutsipa wako unobhendeswa kuendeswa pasaidi kufamba adachitandereka anoona ufamba akatandereka mutsipa uri pasaidi pakanaka munhu anamutandisa angona kuswera nazvo akadaro mashi pakashaya munhu anomubatsira anogona kuswera akatodaro waiona nkhani yacho aiona nawo yacho ufuna mama wakabweretesa nkhani yacho kuti tanoda mitambo chisero chacho adapepetera wangu da kuti mai vako vauye titaure nawo iye kuti iwewo sei wakaiswa muchisero ndo pakatangira ndopana nkhani dzako ndopane nyaya dzako saka mpepo yacho akubwera kwanako uyo mtsikana afo mwana gonye ona panachita break up kuona musikana anofamba nogonye pakaita break up afamba anagonye mweni anofamba nogonye papo to be agents miri wake wese unzvidziwe pai wacho unoziziva here pai bacho zvekusikana ndakatozvingwa mai manje ndaiziva yangu saka ndakatanga kubvunza una ana anga asina mtsikana mune vana vangu ari namai itwiwa chadidi sure una mafara kureka mune zvamuda kubvunza kana kutaura kuna sekuru ini chatinoda kutaura kuna sekuru ndechekuti ipo pano kuuya kwandaita mumwe uruda kuti vadai vana vabatsirwa kuita zvakanaka chadidi chokwadi kuchokera kudziva nyaya idzozesa muri kundikwanza kuti unisa madzimai izvi tadramatiset dzirikutenderera panyaya yekuti tine vana vari kurwara chadidi saka apo nepapo pamwe pacho andinongotora nyaya yemari ndinenge ndisina zveshuwa asi vanoti handinga ndinyima mari nekuti asi iwo chikutasa kutenga mkazi wamuchikasana muzi njirapisana chakutasai kutora mudzimai wenyu kuti mugarisane mukuchengeta vana ndozvandanga ndatakataura kuti handei kumusha akaramba chadidi saka nditi ipapa but iwe kufuna mama wako abwera apa tirere nkhani yachisero tichitani chidabwera chisero kuti zvinji wongolomona vanhu chaudziva ndinoti mai vako vauya pataura nawo yechisero kuti zvakafamba sei ndo pane nyaya yako ipaasa vana ndozvikuikonzeresa kuhamba kana zvakadari ende nkhani iyo ndoidziva seyo kujiramba nawo iyoyo yati kutaura iyo unoiziva iyo isero manje ndandirikatisva vandingambozikwanisa kuziva chadidi asi nyaya yekuti vauye kana paine zvinhu zvakadaro zvichiita kuti vana vaite zvakanaka ndichaedza kutaura nevamwe ifefi ana andisokwanisa kuvarapa ifefi ndikumira kuti mama wako abwere tisudzure nkhani apa apa ndisikwanisa kurapa vana ndikumira mai vako svika vauya ndikoti ndizorapa vana ndopana nkhani ndopane nyaya kasina kubwera mama kana vasina kuuya mai handisi kutendezana handisi kubatsira kufika mama abwera svika mai vauya tiike pomwe pamidia vachireva kumafana ndikureva nkhani yachisero vanofanira kunge vachizondiudza nyaya yechisero tichitoisa pakamera zvakanaka papa nenyaya yekuti inyaya yekuti vana vakuone ndinotsvaka tsvaka mari chaona kuti kana ndawana mari apa kubiri maona tani
Saka mari uchaitsvaga sei? Mukubiriro yamabudisa unomaiwana tani. Mari yamaunza kuno kumaiwana sei? Ndaenda kubasa. Vari kure kwavari kwacho. Kunoda mari zvekutoti kuti ndiende kunodzoka nawo kuda mari kusvika ma$16. Ndoshanda mari yachina shoma shoma. Kumudzi. Kushandira maChina. Chadidi. Kumudzi kwachona kwavari kwacho. Tikaburuka panonzi pachingwena tinoenda kunonzi kwachimedza kuti tinofamba distance yakaita zvekuma 30 km tikapanetsoka hakuna malifts kune makomo. Saka ivo vakura vane 8 years. Ipapo mafambiro vanenge vachitoita apa vari kunoku vanoperekedzwa nemota kusvika munotoni. Saka vazukuru vanenge vachitobudisa chidzimari. Uko fonerwa ngoro youya kuroti mutakurwa ngoro kuenda Ngabwe. Ngauyepo pana. Timarisi. Mutsikana mafana kulewa. Mune zvotaura NaAmai? Baba vakati amai vavo havakwanisi kuuya, amai vangu kuvatambudza muri kuvati vauye. Saka amai vangu inini kuuya havauyi, saka handina chokwadi chokuti vakabuda muno. Ukuona manetsa zvikundichita? Handzokuona manetsero zviri kundiita. Imipo ndimi natambudziko. Imimi ndimi nedambudziko. Mwana udwara asi mwana watiu. Mwana kurwara asi wasekuru. Mwana kata chirombe achakhala nechirombe chachembumashi. Mwana kana kaita romba changogara nerombe renyu. Iwe bwera kwachita upano. Iwe kwe kwaita upano. Kapera mapengo mangasi charapo upano. Kwaya vanhu vanopenga vangati pano. Asikuporambo? Asukupora. Chadidi? Sure. Chabwino. Saka impala pedu chiri mpando wawo. Saka ine ndana dambudziko kana. Asikuwaiwa nacho iwe ndokuwaiwa nacho. Kana kumuri kwanu, zvikamuri na mwana chibwara zvikamuri macho. Asina kuzana tambudziko pene mama anga abwere. Ndikulembo mpiko edachitwa na mama wachi. Tibvise mpiko yakaitwa namai wacho. Ndinotambudzika sekuru. Ivo vava vakangobuda muno. Vanenge vakaoma mwoyo. Vanodaidzira kuti amai vangu handidi kuti vatambudzwe. Ende amai vangu vanenge vachikuti amai vangu handidi navo, handidi navo amai vangu handidi kuti vatambudzwe. Ndakataura ndikati vana. Mirai. Votsitseri pamwana wese kanzaiwa musatambudza amai vangu. Amai vangu zvinozvi eji yavo yakura. Ko imimi pamaimudza pakabuda nyaya yambuya vevazukuru kuti muzovanzunzi musatambudza amai vangu yanga iri nyaya yechi? Nyaya yachona ndeyandakati kanzi sekuru vakandituma. Okay. Vakati ende munoti amai vavo nababa vachona vevana. Ndambuya toti ndambuya amai vavo. Ngavauye. Ndopavakatanga kuti ina ndikutambudzirwa amai vangu. Amai vangu inini vakura. Muri kuvashungurudza. Zvekuti vauye kunoku amai vangu vakwanisa. Inini pamwe ndini ngavavarire. Ende kana ndaenda anombokwidzai bhazi. Zvototi musikana uyu ndiangati wedzera mari. Anotombokwidzai bhazi. Bosi sekuru pandakazoenda paya ndakazoita zvekuhaya mota. Uye anga asingagoni kufamba. Mari yese ikabva yandiperera. Saka ivo baba vabva vati inini asi kutombokwidzai bhazi ndikutongoenda kwasekuru vacho nasi bhazi mari mari ndakatoita kunotsvaga ndakandisitori kutsvaga yangu chete asi yenyu ndakati no ini ndichangovavarira kutsvaga mari sezvo mati mari yenyu nayo kunitsvagera ini ndochitsvaga $5 yangu yekukwanisa kuenda nekuti ndikufanira kutongoenda. Oya amai venyu. Amai vari ayo paakabudza zvanzi uyai naamai mukati amai vangu handiri kuti aiwa ndinongodaro haiye kuti inini nevava hatikuirana but orai saka onai baba sekutaura kwaita sekuru hanzi vana havasi vangu dambudziko rokunetsa harisi rangu ini changokubatsira vanhu vanenge vaida kubatsirwa. Sekuru vabva vati pane dambudziko renyu riri kubva pana amai nekuti pane mhiko yavakaita. Hongu munogona kunge makataurira nemukadzi wenyu kuti handiti amai yangu atambudzwe, amai yangu akura. Aiyo iraiti yenyu ende vakuru zveshuwa mati vane 8 years. Mirai pochiitwa sei? Vana ndivenyu. Zvakanaka. Ndosaka ndati ndanga ndisati ndaziva kuti pane nyaya ishi yekuti inini pakudzwa kwandakaiswa murusero namai ndiri muchechi zvakukonzera kurwara kwevana. Ndosekuti wandaita takamba wakawanda asi izvi hazvina kubuda. Nyaya yekuti amai vangu ndo vanoroya ndaitoinzwa kunani kune mudzimai wangu yaita kanda kundovaro. Impano ndinokuda kuti mama wako fiti. Sekuru vati muroyere. Ai havana ngodaro asi iye mudzimai ndiye aindiudza kudaro. Iye akafamba ega aibata kuti amai vangu ndovarwere. Tikafamba tese hatizvinzwa. Saka takagara tichingokakavadzana nenyaya yekuti kusei tikafamba tese handisandaita sezvazvinzwa. Saka apa zvanaka kuti tikafamba tese nhasi ndabva ndazvinzwawo kuti amai vangu ndovanechi vane dambudziko zvakamira zvakadai. Saka zvavari kutaura zvezvekuti hazodai saka iwe umazvi funa mbopinda mumafora mawiri matatu ndombokupa mubvunzo nasekuru ivhevi iwe ura kuti uiko bini uri kuti hauna mari chadidi nechokwadi vana ngazi vana vakugara nemudzimai iwe kubiri wati ulibe mari voti hauna ndizvo
saka ivhevhi vana vachichokera kupana kuenda kupona pakunogara. Vana vachibva pano vanokuenda ku vana ava inini ndinoshuvira kuti vauye tinogara pamwe chete kana iri nhamo tichiona tiri pamwe chete. Ndozvandakataura kubva pekutanga kuti imba yacho indotambira $45 ndokandobhadhara $45 nedzaina hadzibudi. Saka ndakati handei kumusha kwatinogara mahara. Kana tagara mahara kumusha kwatisingabhadhara rendi tichirima nini ndochovha bhasikoro rangu 20 km kuenda kubasa pazuva tiwana kuchengetedza kamari. Unoti panguva iyo ndaifunga kuti zvinoita kuti tisare nemari yomwe mwana tamutengera mapirizi. Zvaro tinosara nekamari kutengera mwana mapirizi. Tosara nemari yekubhadhara school fees. Ndopatakatanga kunetsana nekuti muzinara anoyange. Ndopandafunga kuti manje togara mumba ye8 mari yandaizokabhatanidza nemvura nemagetsi nekuma60 mari yandotambira ka1 $30 $45.50 then ndozowana $7 per every 10 days. Mukadhi yachona ukaisirwa kazhinji unokuwana $30 pamwe umwe nezvikoro zvinofumira bhasikoro unoita chii. Mari yachona haikwani kuti uloje. Saka ndozvakanda ina hangu shuviro yangu baba, ini shuviro yangu ndeyekuti vana venyu vapone nasekuru nhongwa dzemumereji muzogadzirisana. Handiti mazinzwa panapa havana kuya kuti muzotongeswa hakusi pasabhuku. Handiti mazvo moita sei ndombudza wanga uri pasi kuti hongu kana vakambotaura kuti amai yangu vakura havadi kuti vabatsirwe iraiti yenyu ikodzerei. Sekuru vari kuti wopaita sei imi pamati kwandaibofamba mukadzi ndaibata amai vangu ini ndisipo nhasi muripo sekuru vakuudzai. Sekuru vabva vati woita sei naye muzukuru komana. apa zvandaakuita ndezvekuti ndinofanira kutaurana navo ava kuti tonogara pamwe chete. Kana taugara kumba kumwe chete ini ndichienda kubasa vana vachirwara aiwa ndikuera kuti ndikuitira kuti ndiwane mukana ndiwane mukana wekutsvaka mari kuti handina chandinacho kuti ndingatengesa kuti ndiwane. saka muri kuti mudzimai akaramba kuenda nemizuva ranhasi hamusi kunotsvaka mari kuti amai aiwa handina kudaro ini ndiri kuenda kunotsvaka mari asi ndandi kuti zvakanaka kuti tive tichionerana pamwe chete vana. Iwewe ukafika kumwira usukudya wewe. Vana vari kudya ndo zvaizvandira. Iwewe ukafika kumwira usukudya. Hanzi mimi mukasvika kumba hamusi kudya. Ndosikudya. Vana vanodya unoziva kuti vanenge vadya vaitoi. Siku yakwachisa dzense. Saka tiri kuti nini ndofanira kuenda nawo kwandogara tonogara pamwe chete. Torega kugoja. Notebro kukhala kokule ndokumporesa mwana kunchita dani. Saka pakwamukuenda ndokuti mwana apore kana taenda kumba tochicheketa mari indomhanya plani inotora nguva yoda kuitora zvakati. Iwe wakambodwana nanzeru one nguva iwe wakambodwana nanzeru. Hanzi mimi makapano makamborasika upfungwe. Handipana pandoziva chadidi zvakura zvinhu zvamukutaura zviraitiraiti muda kutora nguva yakareba sei kuti muda kutora nguva yakareba asi ndiri kuenda kubasa saka ndikuti panoperera mwedzi ndiro ndawana mari inokwana here kuti ndiende kumusha ndotsvaka ndikuda kungwana nguva yekutsvaga mari yekuenda kutora mai yacho. Chadidi mwana akafiriseri ngwani. Mwana uyo akafa ndewani. Mwana wana ndewangu asi ndiri kuti ezvinezvi handina kana sente kuti ndiende kunotora mai yacho mangwana kana kuswera mangwana totomira kusvika mwedzi wapera. Chadidi mwana mbapo imba nokuthandisa munhu afuna kuthandizikambo indobatsira munhu anoda kubatsirika munhu asina kuthandizike palibe palibe. Sekuru dambudziko riri mumaoko mangu. Sekuru ndini kutambudzika. Sekuru kuti ndizoenda kwese kuredhiyo kuzo ndiri kutambudzika. Ava baba nhamo yese inenge mumaoko mangu. Uyu mwana anonetsa zuva rega rega kubva kuseni kusvika manheru. Uyu mwana handina zororo naye sekuru. Ukaona mazhi nkati bayana example iwe uchikira kupano mpasi mwana wacho akakhala naye. Amai ipai baba ava ndo waridzi mwana. Asi danga ari musikana waikarisana naye. Asi danga ari musikana vaigara naye. Uyu mukomana kawa. Mpasi. Ipai kababa wake. Kamuchengeti. unobvuma here baba kutora mwana komana pamene mutsvaga mari muchimbochengeta muchikhala naye mumboonawo nhama yacho uzvichitika pamwana mazhi ndokumara kwenkhani iwe mazhi iwo gwiri mwana imbonyanya kuzvisa papuresha mega imbovapa iyo baba wakhala naye ukorona mutsikana wakamirira kuuya kwamai wavo akakonawo ndiye vanenge anaye handisizokwanise kuenda kubasa manogorosatsvaga wekameshu ndaitawana mukana wekumboti naadzimai togara totaurana toenda iri kuplasi tonetapanje ndetora kana kumumba imi muchiri kubhadhara rendi yacho iri kwavari kugara hatisi kubhadhara rendi saka muri kuchemei
saka muri kuchemei kuti muda kunogara pasi nemukadzi wenyu mubatanidze mari imi musiri kutomupa mari nakudhara saka mari acho mune zingi makuiwana saka mwedzi uchipera muri kuvapa here mari kopetsemba pamaikarapenza kopesa pamaigara panegara handiri kunzwa mari yacho yandikutaura kuti vanga vari kuno vachigara mutauni ndakati handeifumba mari yandinowana kuma$45 ndeyomutakidzwa sekuru kuti kutenga chikafu kubva January but ayo kutenga chikafu chekuti tidye isusu nevanhu makapedzisira rini January rakapera saka apa pamwe pese pavakasi kutenga chikafu mari yavacho gore rese vasingatenge chikafu gore rese vasingatitengere chikafu ngaitengesa madrinks vana vasati vaserious havasi kutaura chokwadi kana mukabvunza musikana wangu January wese taita undibvunzire musikana wangu iwa ndega musikana vasingataura chokwadi aratenga ine chikafu zvinonetsa zvazvisina chokwadi December last year 2022 2024 2023 kana varundinyepera manje hazvinyatsobuda zvakanaka nekuti ndaitenge kuti timborarama asi vana vako vachina chikoro uyu aenda kuchikoro asi school fees angasabhadha izvo mari dzautengere 7 hana kutora mirai panada kubvunza kuti vana vako vachina chikoro aibhadhira school fees ndiani tindachibhadhara koma zvazegere 7 hana kutora ane mari mwana akaenda kutauni kuchikoro ari grade 3 kusvika grade 7 chibhadhara school fees apa panga ine mari yainzi iri kuma$50 chichipereka makapedzera mese kugara mese mirini ivo vakazoenda muna June asi vanga vasati muchikafu ndakandisashanda asi pete December zvavari December izvi vana vane nguva yakareba zvakaita sei vachirwara uyu ari kuti ndine 2 years aimbononoka kundiudza akazonditi mama ndikurwara aiti akauya usvikochema saka ndakazokudedza vamwana kati sei uchiti ukauya ukazvitaisa pagirasi unochema ndobva andiudza kuti mama ine ndinofamba kwamanitin plus vanhu vari kunditiza kuchikoro vamwe vana vanonditiza kuchikoro kana vakuru kana vadiki vachinditiza pane mumwe akazondiudza kuti hanzi fesi yako yachinja ndikati saka unonzwei ndobva ati fesi yangu ndonzwa kurimirwa ndibayiwa miri wangu asi ndinozopesera ndanzokupera simba gumbo iri richindirwadza saka uyu rinoita zvikuoneka ndinotorionera uyu kuona chi asi uyu ndinoona kaanorwisa anorova anozviruma anotaura hembe anokanya zvinhu inini chai anotondirova ndanzwa nekurohwa izvozvo zvoto zvavari kutaura zvekuti mirai kutaurai neni saka varwara kudaro musikana paakauya achikuudzai baba makavaudza baba zvaro tikaita baba vataiva uyu musikana ndikatiudzawo kababa anzi baba vambozviteerera mama baba vangu vachiripo papasingatenge chikafu baba ndobva vazoronga urongo hwokuti ndakuenda kunamai nekuti amai vangu vari kuploti baba ndobva vaita urongo hwokuenda kuploti vaenda kunogara kuploti baba tobva ndazofonera Kingston Mapupu ndikati ndine urwere kuno vana vangu vari kurwara Kingston Mapupu ndobva auya paakauya Kingston Mapupu ndobva aiwa ipapa hana kuya akatumira veSymbolize vaiti ndee munoona nyaya munogara unotora munoona nyaya yevana vari kunzi vari kurwara vanogara pakatifonera ndobva vasvika pamba ndobva vanhu vavatsanangura vachibvunza vanhu neni bva ndavaudza zvaitika gomba racho rachiri rakacherwa tikavaratidza maronda uyu ekuzviruma anga aripo ipapo ineni ekundiruma rumwe kundibvarura anga aripo ndikavaratidza ndobva vati aiwa regai tiite urongwa hwokutsvaga sekuru vanokubatsira ndobva vatsvaga sekuru saka pakundibapa kuti tibatsire nasekuru vakati handitingoenda kupi kumusha chaiko kudzinde ndopavakatakura nemota bvatasvika takavasvikira pando ava ndobva vati sei mangondisvikira musina kuti gogo vanga variko ikoko saka takatya kuti tikavaudza kuti isusu tiri kuuya hatizive zvazvinoita nokuti pese pandinofamba inini ndinenge ndichivanzwa gogo saka ndakatya kuti ndikavaudza unogona kubva pamusha pacho saka ndakati aiwa regai tingosvika chinyarari ndobva tasvika baba ava ndobva vatsanangurwa zvakati tava nevana panapa ndopadzinde ravo saka tatiti vana vabatsirwe panapa asi kuti vazondiratidza kubva kwatakaita responde kuti vakanzwisisa kuti vana vari kurwara vana vakazviziva vakatoudzwa vese vari asi havana kana chavakazoratidza kuti zvisho vanorwara kana kundifonera vabvunze kuti vakazofonere kunze kwemusuno watazoenda kumundoro ndopandava kutotaura neni pafoni kuti aiwa tofamba sei ndozvatasangana mutauro nezuro patakawainda
asi vanga vasingambofana kana kubvunza vana vacho kuti varisi nyaya iripo saka munofungwa yatawana sekuru yekuti mupe baba mwana komana vamboenda naye musana nemusikana munoiona sei? ya iri right Handitika. oenda nemwana komana uyu musikana but musikana ada kunza ende uchikundeda kuti musikana zvanzi mukomana ndazvinzwisisa vomboenda nemukomana voronga sababa vozi mwana ndewavo voona kuti vangaite sei kuti abatsirike. handinoenda kutongoenda naye kuhama kuti anochengetwa nochengetwa kuenda hama Kwemamai muri kupindira baba. kuti ndikwanise kuenda kubasa nekuchengeta mwana kuti zvakaoma ndosaka ini ndoda kubatsirwa kuti Zvakaoma nditi. nemudzimai Mira zvakaoma nditi. Ndokuoma kwazvakaitira mudzimai. saka ndakati mudzimai wangu kumusha izvonso ndakatonorima chibage chinoti mwana ndiri kuibva ndakupawana wangu kufushwa ndakaitira vana ivava zvakaita kuti ndinorima ndakaitira vana Asi kuvarapisa. kana zvekuvarapisa ndo zvacho zvataura nhasi ndakuziva kuti amai vangu ndovakutora vana varware ndotsvaka vandotora mai voya vanorapa kuita zvakanaka nokuti vana vatakabvira kare kuvarapisa mwana akaurwa ne4 years izvi ndava kuma12 years mukataura vanotaura zvekuma13 maprofita endasikaverengi asi vazhinji vaina maprofita evataenda te Saka pese baba hamuna mvira maudzwa kuti dambudziko riri kubva ku. ndasingaudzwa dambudziko rekwamairi ndakatoudzwa nemudzimai wangu Maakuudzai bva maita sei? andiudza ndakati anoenga nokuti amai vangu awira vaida kutomborwana pfungwa yangu yakangomhanyira kuti nekuti vakavengana ari kuvati ndowaro ndo zvinokuramba zvakaramba zviri Iye akanga asingati ndowaro. Aiti kwandafamba ndiri kubata amai. Kwete kuti iye ndiye aiti muru. iye manje aitaura kuti amai vangu varoi ndaiti kwandiri kufamba kwese ndinongofamba Alright. Asi nhasi amai venyu sekuvanzi nasekuru ndiri kuvada pano kuti dambudziko riri pamwana riri pavana venyu ripere. Saka zvavamuri baba kuti muronga sei nemuri kuti vana venyu vaite sei vapora. aipapo ndotenda ndizvozvo asi nyaya yekuti ndiende nemwana zvinaa kutaura namai vacho vachienda ndandifunga kuti tibve mutauni nekuti mutauni tikubhadhara rendi mari yachoiringa Izvozvo munogona kutaura kufungura napasi. panje inini sekuru handigone kuenda nemwana uyu nesituation yaari nekuti ine ndikaenda handitivo vanenge vari kubasa ine ndikaenda naye mwana anotambudza adarike naye uyu mwana anonetsa anorova anozviruma anomhanya izvozvo nezuro kuti akuda kuya kuno akamhanya kanozvivura izvo andone chironda Asi mazvinzwa kuti ripere dambudziko rinofanirwa sei? Vafanirwa sei? asigone kuenda navo ndichinochengeta ndini mwana ivo vakamirira nokuti ivo vanenge vasina marwadzo avari kurwadziwa navo vanenge vakamirira vana kuzama nyamura mwana murapashi ari kuina sidanga ari mutsikana zvesongonesa uyo murapashi pasa mtsudzuka basi mutsudzuka yoenda kubva kumui manje ratenga mwana wacho oenda naye saka endai munoronga izvozvo panze muno mapana pava tinogadzirisa zvakafanana zvisununguka Asi kunoda kubatsira vana pachena. mbuya wacho Mbuya vacho ari. tinoronga kana kuti saka yo mutsikana uenda dzvako yo mesho ukazobwera weka pana na mwana mukauya panapa mwana wenyu hapana nokutambira getu asina mbuya wacho tatopedza nyaya yenyu sununguka asi nini ndikuvapa mwana kojirari sekuru ndoita se achachita ndafuna kuti achatadza kubwera mubai wacho azvichaitwa munoenda nokuna gogo kuseri sununguka Newsbit TV.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV.